matambudziko atiri kusangana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye, zvichireva kuti vanhu tese takangofanana, ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa, inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no, kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho, totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete, kana murume wada vaviri zvinoitika, asi pano kuti nzwisisi. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro, zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika, tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri papi, zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti togona kutumira zvikonzi, totarisa panhu pacho kene gondo rikashaya katiyo rinotora chi marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni kumzai. Aizotangotaura kuti panyaya iyi pane maona ndakaita inini musi wakauya unotanga waombera pamusoro pamusoro ini ngati pakutanga panyaya ino pane maona ndakaita inini musi wakasvika Zakei pamba achibvunza iye achitanzi asvabva mu9 around 9 kusvika 10 makuseni ndandiruma ndakatozorora ndakatopira zvangu tisheni ndakagara pasi ndaitopisa. Saka madzimai akakurumidza kubuda panze. Iye akasvika pachivanze, ini pandinogarira pamba pacho imba kwandinogara pamain house ndokuimba yandairoja. Imba yarendota yanga iri kubereko, saka gedhi ropinda kwandaibvira kwai kwandogara ini. Saka apinda ndibvapfuurira kuti hadakuda pandandendoti sezvo izvizvi tiri kuno. Panotendera chinodzingwa kunodhudhuka yakaidzoka pamupichana. Madzimai akakurumidza kubuda panze. Ndobva anosvika pakanangana nepadhuze nepaimba pandiri ndakamira pahwindo, takatarisana naZakei ndi paketeni. Achitanga kudzika achinodzoka, takamira paketeni ine madzimai, panotoona tese takamutarisa. Mukadzi ndobva abuda panze, kuenda panze, ine pandasara akamira pahwindo. Saka akasora mukadzi wangu achichanzi ndimai nditsvage here. Ndatotarisana naye Zakei takapesana kudai ndiri pahwindo ndakabva paketeni. Zvikanzi aiwa handisi ndofunga amai avo. Zvikanzi alright. Ndazva kuti pane munhu anga achinotsvaga, ndaudzwa kuti amai mafuta kubva kucorner store. Asi kana vachinge vachitsvaga ndichazodzoka. Alright, changa chiri chipiri musi wa3. Saka ini pandakatangira kuona doubt ndevekuti mukadzi uyu akamhanya panze madzimai angu kunopindura munhu asati atombomira kana kubvunza amai kunochingura munhu achiri koko. Ndikabva ndangoita question, ndibva ndangosara ndakachengeta kangu. Right.
musi wa 3 chipiri kaichi vava pachaba 1 day musi wa 5 Zakei musi chiri china makuseni akauya pamba ini zvakaitika nezvokuti ndaida kuti mafodya saka pane next door aida top indakazirekera kuti mafodya fete zakuti ndinayo pana muti ugoya kutora makuseni ndomukira kubasa saka akamukiriza nokuti inowanza kusunga wamba before 7 ina kubasa akamukiriza ndobva ndinokera ndobva ndati avati ndauya kutora fertilizer yaenda bvomba ndati achandi akati mari iri kumba tiende kumba totora mari yacho ndobva ndatakura naye fertilizer yakuenda kumba kwake ndichinodzoka kuenda ini time yangu ndowanzokutamira before 7 ndichida kutopata bhazi rekuchikoro ndichinodzoka before 7 yacho iyo bhazi atatombopfuura asaka nazikaibva nepama pangu inini nekuseri kwemba yangu ndoakira mutsima anonzi mutsima anogara pagora ndikati ndofunga vanhu vaitsvaga vava nhasi azovamukira kuti avabati sezvo vakanzi zvino masvika nguva inoyi vatoenda kumunda vabatiki nguva dzine pamwe amukira kuti avabati kana kuti no problem saka nguva yacho panyaya madzimai angu inini manje pavakatora nazakei pamba vachinzi mutera konasto handiti kukonasto kwacho kwavakaendeko pane area nemiruya inonzi pamazoni apa pakona pewaya yacho pane nzira inokrosa inopinda kuchikoro chindoni mapuraimary inoshandiswa nevana vawanda vakaenda neside road nepakaside penzira papaya museri panoperera waya yaya pane munda unobva pano padhapo paponesayapa munda wayo ndewasawira munext door tangogarasana su ndo mazira awo madzimai angu pakazoonekwa narangwa rumunda manext door vangatori nemhuri yavo yese nevana nemamai ndobva vakatiza chachiri china nyaya yakaitika chaiyo ndeyekuti amai ava vakanditsvaga inini ndisingavatsvage matsvagire avakandiita vakasvika pakona store kuno anonzi amai mafuta svika mabhona here murume akadai anonzi zake anobva pano mududu muchena ndakabva ndaona amai mafuta ivo vakandishaya ndabva ndaona amai mafuta ndikati zvikana amai mafuta sekuru manga muchitsvagwa zvikaipa pano mukadzi akadai ari kutsvagai anga achidei naye muzukuru zvikanzi amene saka ini semunhu anobatsira vanhu ndakafunga kuti pamwe anochichemo No. Yay. Andidati ngaitawo sezvaisiyana. So ndasvika pana mai mafuta pai vachitaura kuti pane mukadzi ari kukutsvaga ane chichemo ndikati otherwise semunhu anobatsira vanhu ndiri kufanira kuenda kunoona munhu yeye ndakaenda ndisina kana munhu wandiri kuziva kuti ndiupi ari kunditsvaga inini ndokusvika pamba pavanhu ndisikatoziva ari kunditsvaga upi ava ndikaona rumba mava ndikatokwira pamudhani ndotoburuka pamudhudhudhu ndobva ndabvunza ndiri pamudhudhudhu ipapo zvitori rudhu kana hazviitwa nemunhu kana asvika pamba pavanhu asi ndakazviita ndikati nhai mwana amai paivano vakadzi vaviri mumwe aibva nekuku neivava vakabuda mumba pane mukadzi anogara panapa anzi ari kunditsvaga namai mafuta ndiani ava ndo vakadaira vakati ndamai lasweni anova landlord wavo vaenda kumunda ndobva ndati afaini ndichazodzoka varipo ndobva ndaenda kwandakaenda pandauya namutsimi ipapo pari kutaurwa neuyu ndo pandakasvika ndikati ambuya ndanzwa kuti mainditsvaga imi maidei kwandiri nini zvikanzi aiwa munhu ari kutsvaga iweka ari pano iwoenda zvako uri kuenda kuvavhika ndikuenda kukona store zvikanzienda zvako arikuteereko amai ava vakateera kukona store inini vakasvika vakandiona pandakandiri vakanditi ndino chichemo ndikuda kutaurawo nemi ndikati fine zvikanzi asi I'm not safe kutaura nemi pano ndobva tabva pamupfuti bva taenda pawaya padzawanda zvikanzi pana pastill hapasi safe nokuti murume wangu ane shanje dzisingaite ndobva tachovha kusvika pakona pari kutaurwa panonzira inobva ndobva tamira ipapo ava vakaisa chichemo chavo kwandiri kuti ndine 6 months ndagara nomurume wangu haasikane kumusha asi nyaya yangu inini yandakudenzera ndeyekuti ndipeiwo $10 ndoda kutiza murume kana muchigona mobva mandipa $45 ndoda kugadzirisa foni yangu kuitira kuti kana ndoda kutaura neni vanhu vachindibata pafoni yangu ndikati fine ndobva ndavati manje handirambanise vanhu
ndikakupai mari iyo makatiza murume wenyu marambano murume wenyu zvandava kuita ini ndozvokuti ina handikupei mari ndobva ndavanyima mara nguva idzodzo vana vazukuru kwavakonorwa vachibva kumunda vakabva vationa avo vakavhunduka zvinoshamisa ndobva vatiza indakanosandikamirapo ndikatoshama zvikanzi taonekwa nei ndobva ndatosara ndikatomhoresana nevazukuru vayo ana mai vavo vakauya futi ndikatomhoresana navo ava vakabva vanzi vakasvika kumba kwavo vakatora hembe dzavo vakarongeresa mumarutivi ndobva vatiza netsoka kuenda kwadhiki zvokuti inini dai kuti changa chiri chikomba ndaifanira kunge ndikatora mari ndikavapa kana kuvatakura nomudhuri kuenda padhiki paiva padhuze asi handina kugona zvakwana zvako imama itudzei manzwa zvataura munhu ndechekuti muna December tati darike Christmas ini ndaibva kuchiruma kumba kwatete saka ndasvika paimba yekupedzisira nchiya kuno kutongo ndopakamira Zakeo amira Zakeo ndobva handiti kurai pamudhudhudhu pandati handikwanisi kuita sekura pamudhudhudhu ndobva handiti kurai bva ndakwira pamudhudhudhu paipai handakufamba nenchiya kutongo saka patikati tada kusvika patinofe kuti tisvike pakabhiriji pane bhoro riripo ndopa akandibvudza kuti mogara kupi ndikati ndogara pamaerazweni pachikomba zvikanzi wo ndati patafamba saka pamberi pedu pane tractor yanga iripo pamberi saka tractor ndobva yaramba ichifamba ini bva ndazosvika pane kamwe kabhiriji bva ndati handiburutsire chi pakabhiriji aka nenyaya kuti ine nansoro kwenokwana vanhu vokuvhireti kuti ndakwira chi motabhaiki bva handidzikisa pandaenda kumba saka wamuswesandi akazouya kuna Rendroad wangu inini akaona Rendroad pamba pataigara akawaona vanga vari ambuya vake ndobva audza kuti pane mukadzi wandakaita sei wandikakera pamotabhaiki ini ndikumudini ndiri kumuda saka gogo vaivai ndobva vazondisedza ini ndobva vazondiudza kuti pane munhu ari kudini ari kukudai ndobva ndangoti inini handizvitise handizvikwanise nenyaya kuti ini ndine murume wangu zvikanzi aiwa munozvikwanisa nenyaya kuti ini ndine changu chikomba chinoitwa mushawari chandinoda nacho saka imi mapana zvinokuita sei zvinokunetsai ndobva ndagara tagara kudaro murume akazouya uri musi wechipiri ini nandini mumba nemurume wangu ndobva tadongorera nepahwindo murume uyu ndobva aenda kumba kwambuya vake kwekwe ndobva azodzoka kuya kumba kwanga tiri isusu saka ini ndobva ndabuda chibva ndabuda panze varume wangu vandobva vasara mba ndobva wandibvunza kuti imimi ndimai ndida here kukona soro kwamai mafuta ndikati kwete handisiri ini ndofunga ndiani ndiri Rendroad zvikanzi kana variwo vachandiita sei vachanditsvaga ndobva wabuda bva aenda abva azodzoka uri musi wechina paakadzoka akasvika kupinda muchivanzi inini andakagara natete murume pamba pataigara tiri pavhuranda kumba kwangu inini saka uyu akasvika murume Zakeo akasvika nomumwe murume wanga akakera ndobva wapinda mukicheni vapinda mukicheni ini ndakagara natete wanga ndakagara nawo vakuti vakuenda ndobva vaenda tete waibva ndavaperekedza saka ndakuda kudzoka inini kumba kwangu ndopa ndikadenzwa naRendroad ndobva wanditi huyai kuno kubva ndapinda mba memwe ndapinda mba memwe ndopa wakanditi uyu ndiye murume wandaitaura kuti ari kudini ari kukudai ndobva ndati inini handizvikwanisi zvikanzi aiwa mudei isu singwa ndakakutaura kuti inini ndine boyfriend yangu inoitwa mushawari ndati alright bva ndabvuma tagara saka tagara kudaro ndopa wakazondibvunza kuti kuvarumenyu vari kupinda bvunzwa naZakeo ndikati vaenda kubasa kanzi saka murume anga akagara kumucheto kumusuwo ndopa akati iwe shamari patichienda isusu kune kwatiudini kwatikumhanyira ndobva wanditi teerai kuna soro saka vabuda vaenda ndopa ndikazonzi naRendroad wangu murume akambokwikwidza kukansera vanangoti hanzi zvikanzi imimi chiitai sei chiteerai kuna soro ndati alright saka inini bva ndapinda mba kwangu bva ndabuda bva ndateera inini kuna soro saka pandakateera kuna soro ndikasvika pane mashops akusaiduku pane kamusika karipo kafree market ndopa ndikasvika bva ndagara pane umwe mukadzi saka ivo vaibva kumupfutu kunotengesewa peturu vachikwidza kudai so saka ndobva wandiona ini ndagara pana vamwe amai vanga ndakagara navo ndobva ndisedza kubva nditi ambuya mihuyai kuno kubva ndaenda bva nditi nyaya iyi hatina kupedzisa chikumba kweko kwanga kuna gogo vaivai chihande tichifamba tichiita sei tichitaura bva ndati imimi pindai pamberi ndisane mutu mumashure saka tandatora 10 off yekuya kusimba iyi pane waya iripo iri pasaidha saka ivo ndobva wakufamba vari pamberi ndi mumashure saka ndobva wasvika pakona iwaya vasvika pakona iwaya ndohwana wacho ndobva amira ini bva ndazofambisa bva ndazobata Zakeo ndabata Zakeo inini bva ndataura naye nguva ndakapedza kutaura naye bva tapindawo patakapinda bva ndarara naye vazobuda bvati zvoni inini anhu aita sei anagutsikana urara kwandaita sei kwandaita newe
watichienda tisusukidze kupi kumberi vandasusikidza kumberi saka kumberi kwatikaenda unosusikidza takasvika pamunda waitwa amaikonzida bvandaona amaikonzida inino vari munda saka obva aramba achidarika nebva ndazodzokera ndichiti ndaona vanhu vekuita sei wokuziva vandadzoka kumba inini ndadzoka kumba ndopandikasvikaona rendorodho wangu ndichiti inini ndaita sei ndabatiwa nevanhu vekuita sei wokuziva saka ndazodzoka ndichiita sei nchimhanya zvikanzi hamuna munhu akuona here vandati ini ndaonekwa namaikonzida wanga uri munda mavo zvikanzi wo oraiti ndobva munyarara vanyarara daro wanga uri musechina friday ndobva ava ndobva muka varume vangu vachienda kubasa bvawadzodzoka friday manheru vasvika vachinibvunza kuti nezura munaenda kukona story here vandati aiwa ndaenda kukona story musiwo ndakaramba ndikati aiwa inini hanhasvika kupi kukona story ndangobva panapa ndichitakura bhagidhi rangu ndichienda kuchigaya pandadzoka zvikanzi wo imi muri kunzi makasvika kupi kukona story muchiteera munhu anga anomota bheki panapa ndikati kwete hanaoita se hanamboenda pandagara saka tagara kudaro ndobva ndabvunza varume vangu ndikati ndokupa kuresa dzere zvikanzi kwete vandazobvunza futi kechipiri vandati ndokuisirai mvura here zvikanzi kwete ndobva ndazobvunza futi kechitatu ndikati ndesa mvura yekugeza here zvikanzi handigeze mvura yeuri ndobva ndavasiya vari mumba inini bva ndaenda kumurume rendroad vandasvika vandati ndaivata hanzvadzi pamutupu vandati hanzvadzi inini pane zvandanetsa nechina hanzvadzi natsano yenyu saka kuti ndirare mumba hamusi kuita sei hamusi kurarika zvikanzi endai munorara mukicheni munomuzukuru wenyu lesi vandati orit ini bva ndaenda unorara mukicheni muno muzukuru memwe ava ndobva warara mumba saka ava vakaona nguva inini handikatora ndisina kudzoka mumba ndobva vazoya chinoka dhoo vachitama inini lesi ame mudzidzi varimere zvikanzi lesi uye haana kudaira ava bva vadzokera mumba vadzokera mumba ava inini ndakarara mumba mana lesi kusvika kuchene lesi akadyora dota inini ndirimo mumba imomo baba vake vakazoya inini ndirimo amudzidzi vakamuka vakaenda kukona soro vakadzoka vakazopinda mutoileti vakabuda saka mai valesi musi wechina ndopa vakasimuka vachena musha kwavo vakabva vazodzoka vabva vazobvunziwa namudzidzi wamira pamusuwo zvikanzi mamboona here amai mudzidzi zvikanzi amai mudzidzi vari muno mundanzwa kuti vakaita sei vakarara munomu zvikanzi wo nanji vatsvaga zvikanzi apindai zvikanzi aiva inini asi kupinda ava ndobva vaenda kumba vaenda kumba arume vavo vakazobuda vandinoti hanzvadzi yacho ndobva vatera mudzidzi vachida kuvabvunza handisuza zvavakataurirana kuti vai vakazodzoka kwandiri zvikanzi hanzvadzi kana muchida upenyu kurarama nokufa chuzai kuti mimi mubve panapa muende kupi muende kumba ndobva ndati oraiti bva ndagara ava ndobva vabuda hanzvadzi vaibva ndasara namai guru saka pandikasara namai guru zvikanzi mimi chirongedzai chiimba chadzenyu mubude muende kuenda kuharare kana kuti kuenda kudhiki hake kwasisi ndati inini hapana panoita sepaninopinda napo nenyaya kuti madhozi asi akaita se akasvipa zvikanzi aiwa kupwanya hwindo bva ndapwanya hwindo bva ndapinda inini pahwindo saka ndaitora hembe dzangu mbichana ndichipa musikana wavo lesu yanga akamira pahwindo achitambidza mai vake mukutendi ndofunga ndakaita kanenge karitatu ndichimutambidza bva ndazovhara hwindo reri bva ndabuda bva ndaenda mumba mamai guru memwe bva ndasvika bva ndachinja inini hembe dzangu zvikanzi mimi chisiyai bhegi iri kana makuzorida munozoita se munozotumira munhu anozokuita se anozokugirai bhegi bva ndati orit ini bva ndasiya bhegi ndobva watakura bhegi reri bva ndaonesa bedroom kwavo inini bva ndapinda murodhi ndakananga nerodhi dhiki haki inoenda kukona bva ndaenda bva ndasvika kumba kwasisi bva ndatsanangudzira ndikati ndo zvandikaita se zvandikaita zvikanzi nasisi mira ndiite sei timire murume akazviziva here kuti wakarara nazake akazviziva makarara nemakondo kana kuti mamusina panguva ino first time inonetsa kunzwisisa kuti marara nemakondo gozi mukuenda kutachimbungira ukamuona zake wacho unomuziva mukabvisa bhuruka mese unozvaona kuna kutsanangura here pamberi wazake zvawakaita inini ndakarara naye anga akapfeka zvakaita sei anga ane chishoti kana kuti anopendi chete anga ane chishoti netrauzi redhaki blue nesheti nemachekisoe nemabhokisi nebhutsu dzeblack nekepi tsvuku nasandi pejaji kana kutaura it's enough ndeona kuti 190 hapana achataura okay tosangana musi 190